Ana Dhinwe vakauya kumba. Ana Dhinwe vakauya kumba mushure mokunge indarwara. Vakafona kushamwari yangu inini wandainamata naye. Vafona kushamwari yangu yandainamata naye kuti kune urwere hwatiri kuona kwenyu kwaChitsato. Handizoti namba vakadziwana papi. Vafona pashamwari yangu iyeyi. Vakabva vanzi mimi ndimabata dariro chiuyai kunoko. Vakabva vauya. Vasvika zvikanzi munhu iyeye ngaachibuda pamukova paari. Ngaafambe abve pamusha ipapo aende pamatimana. Ndikabva ndabuda pamusha. Ndakabva ndafamba zve 500 meters bva ndaenda pamusha iwoyo. Ndasvika pamusha iwoyo ana Dinoya vakabva vauya. Vauya bva vandiwana ndiri ipapo vakati isu basa redu da kuriita kwakachena. Vasvika vakabva vati chokutanga toda kuti imi mutsike tsoka dzenyu. Saka ndakatsika tsoka ndini ndakatanga. Vanokora pakati petsoka vavaisa pabepa rebhuku vavamonerera. Mudzimai vangu vatsika vavaita futi same same. Amai vangu vabva vatsika. Saka panguva yaiswa mafuta handizoti kuti mafuta erudzii. Amai ndopavakatanga kubvira pai. Kubvira maoko nebepa riri rakubvira. Dhagirevha rarasika. Zvakanzi muri kuona pano nyaya. Ndopari kubva tsoro yekuhwarisa mukomana upi. Vakabva vati chinhu chiri panapa toda kuchibata. Asi kana tachibata chinhu ichi, urwere hwemukomana huchapera kubva nhasi. Toda kukuverengerai 3 days. Kubva pa 3 days hakuna chinge chichiitika futi zvekare. Ndakati zvakanaka. Mwari wangu wauya vanondiponesa. Shuwa vakomana vakabva vativo kana tichinge taita zvinhu izvi muchatipa mbudzi 4. Kana matipa mbudzi 4 uyezve kuti tizoita basa iri tikuda kuti mutipe jira rokuwanisa 3 meters rezerere regreen. Ndikati zvakanaka ndinokutsvagirai. Zvakanzi right. Isu takutanga basa redu. Asi mhepo iyi irapa ikai ihombe mudzinza munomu. Nokuti ndiri kuona zviri zvivanda zviri kutenderera zvichaparadza iwewe nevakoma wako nevana vakoma vako vese. Ndikati ho zvakanaka. Zvikanzi kuno mwana womukoma wako asiri kutowanika kuti asiri kuzikana ari kupi. Ndikati shuwa haasi kuzikana. Zvikanzi zvivanda izvozvo. Saka iwewe uchaisa $80 pajira iri. Tipeterere mhepo iyoyo tiidedze tiipeterere pajira toenda kuirasirira. Ndakati zvakanaka. Hakuna chakaipa. Chinja ndoda chete kurarama. Nokuti ndairwadziwa panguva. Vabva kudaro nofunga dzika kuma 12. Aaron akabva abvisa gemenzi netrauzi vasara nekashoti kejira rekumasowe. Akabva apinda pamberi achiimba vhesi rake, akabva amhanya akabva aenda kwaamai vangu inini. Aenda kwaamai vangu inini ari pamberi. Saka ndaimutevera kumashure ndichitoda kuona zvaari kuita. Akabva apinda mumba mukicheni mamune chibage, abva aenda kupfiya maoko ake kudai. Abva arovera abva atanga kudzomera. Abva abuda memuyo vanhanga road kutoilet vadzoka vaenda kupinda mubedroom maamai. Saka apinda mubedroom memuyo mudining mamune mubhedha urimo wehanzvadzi yangu inini mushakabva. Achipinda imomo akabva apinda pasi pemubhedha. Saka uyu Diniwo uyu anga ari mumashure akapfeka gemenzi rake. Akabva apinda pasi pemubhedha pepe vaita sokuti chinhu cho chiri pasi pemubhedha. Vapinda pasi pemubhedha pepe uyu gemenzi rake akapinda akaita zvekurara so achikazondishamisa gemenzi rake ndikazoona raamuchiuno. Ndakati ko inda panguva yanhaka kana kuzvitara kana kuita sei. Apinda akaburitsa bhodhoro rikada kutonge bhodhoro iri asi riri yerogo yebrown yaya. Ranga rikaiswa kadehwe kunze uko. Vharaiswa namo pamusoro apa. Ravharaiswa mari yehaka iya yakudhara iya. Vatonyorwa paside pachobva panyorwa tunenge tumazita twatiri ipapapo. Uchitutarisa twatiripo 8, isi tiripo tatiripo 8 mumba medu. Zvakanzi pa 8 vanhu ava pane 1 asisipo apa akashaya. Ndikati shuwa aripo. Asi vaenda kunopisa. Vakabvunzwa nevakoma vakaenda kunopisa zvakanzi imi chinhu chechi ndechechokwadi here? Zvakanzi chinhu ndechechokwadi. Zvakanzi imi chinhu chenyu chichechokwadi. Hatifani kana kumboona chimwe chinhu chinosara nomoto. Gatira vakatora vachitiwo ndatoda kuisira rehupfu. Vachitiwo zvinhu izvi tikazvise mumo. Chakaenda kupiswa choti chikabuda chichibhodhoro. Sekuru hanzvadzi mwana wehanzvadzi yaamai akati nyaya dzenyu dzamukutaura idzi. Nyaya dzenyu dzamukutaura idzi kadzi. Idzi ndo dzinonzi dzofeki. Zvikanzi hona watanga. Ndikati sekuru siyanai nazvo. Ndoda kurarama. Ndo mashoko angu. Nyaya yako inyaya yakatambwa kare ikaonekwa kuti ndezvefeki. Saka hatina mumwe matichada kuti kudzabvunzurudza. Saka kumubvunza kuti washandirwa udaro pane chinhu chaukazotorerwa ukazobhadhara chii ndikabiwa ndinotenda pamusoro ndakabhadhara mbudzi 4 nejira 3 meters ne$80 yavakaisa pajira vachiti vakaenda kunorasirira mhepo yomumusha. Iwewe paya papa ukambotsanangura kumashure hauna here kutsanangura nyaya yekuti jira pavakati vada kusungirira $80 hauna here kumbotsanangura uchiti ndakachema chema ndichiite mari handina? Pajira ndakati jira ndona ndakachema chema ndichiti jira hakuna kwatinokwanisa kuriwana kuno kutoenda kuno asi pa $5 uchiti iwewe handinai $80 ndakutokwereta mbudzi handina mari ndakutokwereta mbudzi dzaamai. Aiwa $80 handinayo asi mbudzi ndidzo pakubhadhara pakupeterera jira chandandizviitira ndandiri kuitira kuti dai wangotaura chiri chokwadi wonyatsozobatsirika mune zvakanaka. Because ini nditorangarira mamwe mazuva airatidza sekuti paukambotsanangura kumashure paipai hauna kuisa nyaya yekuti ukabuditsa $80 ukaisa nyaya yembudzi uchitotaura tokazotochema chema kuti waitoshaya nyaya yejira ende kutoisa mbudzi waitoratidza kuti wanga usina mari wakatonokwereta kuna amai. Ndinotenda kutaura kwangu ndekwekuti mbudzi ndo dzandakakwereta kuna amai $80 handinayo. Pajira ndopandakataura ndikati jira kuno kwariwanike kuno kujira hariwanike ndotowanika kudotito zvikanzi jira nyaya ndimati ngaitongo chii chauri kuda kuti vakomana vakupana dhiniwe vadzorere zvinhu kuti zvavakatora zvandikavapa zvese ndati vandidzosere ukavapa chine chi $80 iyoyo $5 yejira $80 vakauya akaita uro vakauya last time kwete kumangara chapa achipa krem pakutangisisa pakutanga sachitaura itinzo zvamuti muda kudzora mimi. Saka ini ndinoda kuti vandidzosere mbudzi idzo dzino mari iyoyo $85 mbudzi 4 nemari yangu yekufamba kwese kwandaita 3 times ndichiuya kuno 4 times ndichiuya kuno. Ndobva zvaita mari pakuuya kwese kwandaita pakutanga ndakaina vanhu 4 pechi 2 ndakaina vanhu 3 saka mari yandikawesta i$70 kusvika nhasi pandiri panapa. Nandikabhadhara $60 idari chiuita ise mari bvaita mari 60 plus 80 plus 85 60 70 85 plus mbudzi 4 60 70 85 215 215. Saka chinyorai kuti ndo mari yanofanira kuzobhadharwa nevarume vanadhiniwe vavo 215 nembudzi 4 vanofanira kuzobhadhara vadzorere murume wemari yake. Isai padhitire dare ratinoteera izvi then makasita mukana woti vakomana vakambonosevha vaye vapa judgment iyoyo kuti vazive kuti nyaya yazotongwa vasipo. Ane mazvinzwa?